watu mtu mswahani kanza alright mswahani watu watapinda na pale ndio bandati family kuja pale hata kwenda kumba na family bandati soko na taan ni sababu tinga kumba na pale ni kwa nini badala balangu naona msawa yani tunacheza bisi badashika kama usawa mwisho anataka pale tilangu kujenga kama bakati tu kujenga IC jenga ni bakati wani ini ndio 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 IC jenga ni bakati wani kama bakati manga nice kadang aku jangan aku bangun cek berat dari situ karena kan berat kalau tilangu di sebelah pada kasih kalau pada bakati banyak saka asli tak kumpa era semua masuk buka sekarang Nzi niya uji na kusofia kada bora kishazi kiasi asina kabla dari mashuma na kuna polisa mambo hapo yani tambo ashindi nishikata bitu tambo yako ti ila kuja kwa ndaka bata tambo yako ti kwa kazi yako na kujikazi yange yatungwa usiku yange yapindele usiku kama ndichi kutopinda kutotanga kupinda na kupinda kwa hata kumshaka pinda kupinda baadaye bila kumweka usaka mpurisa ai atisupanya kwa visisa iyo urukumangala kuti ausikucha ndakabhadhara ya saka ndakazoona pa mambo kanini kwa mambo kupi paishi katika mambo paisha kuona ndio akazoona tsamba mpulira achiti naile tsamba yikutaura kuti iyo yanga yambotongwa kwa sabhuku ikapera mukabhadharana then uzoshama yakudzoka edi makatongwa mukabhadharana ukatobhadhara aone zvajeka kamanje iwe ukataura senge tiri kuziya iya kuti akasvika pako itaura zvakabhadhara anodzikisa izvi aiwa kuti kamnyangu yakatongwa ndikasvika pakutobhadhara saka ndakadaro ndokuizwa futi semunyaya iyoyo ndabhadhara ndoyainayo kuti ndokushungurudzika kwandiri kudei saka kuri kuya kupotera kuna mambo kuti ndokushungurudzika kwandiri kuitwa kuti ndakatongwa ndikatobhadhara ndabhadhara ndakushama futi nyaya iyoyo semunyaya iyo ndakunzi ndakuita mukuyu usingaperi kudyiwa izvo zviri kutaurwa nyaya yako handiti makatongwa here nekuti ukanyepa munomudare tikazozvipuruva then inenge yambosva mambo patsananguro yapihwa nemukuru zvedi nyaya yemadhongi yakaitika asi aisiyo nyaya yakazoenda kwamambo izvo zvakaita ishe ikazoenda kwaishe inyaya yekuti taakubva kumunda taakuenda kumba kwomupurisa kuti ndindopiwe chibage changu ndopawakandituka iwo mashoko ekuti inini ndiri muroyi ndakaromba ndiri kuzama kudya nyama yawo iyi iri kuwawa ndopandiri kundikanira kudini kuidya ndozvo zvakandibata sabhuku wangandipupurira wakanga waripo ndozvo zvakandibata ende chinova chiri chitukise chekuti wabereka wanga wakasvika pakuparara mashoko ya achingotaurika mwana wawo chaya mudiki akasvika uri pakunditaurira mashoko api iyayo saka zvakasvika pakudini pakundibata ndikati kana zvinge zvadariso regaitidini teutsvagoumwe anotiyanisa tikana wana sabhuku akati ai iyi nyaya inandikwanisa chirega neso kunashe dzamagaendawo kunashe vari kuti takuda kuti tiite kwashe dare kuseni kwacho ndobva ndakati ndozwa ndotofonerwa kunzi ayo nyaya hanzi yakwamambo kusvika kwadazvitamaishe anyora tsamba yake iri pano haiseti haisi tsamba yakanga tori samoni yakanyorwa iye kuda kwacho naishe angeri nyaya yeuroi wewe andisingozwisisa vanongindisingazvi zviro
wakanganisira na pamunoko matongwa mapedza kutongwa abva ati hande unotore chibage muri munzira wabva watukwa nemashoko watukwa wobva waenda mberi unotambira chibage chemunhu akutuka kudaro zvinoitika izvozvo saka takapusa kaini unotambira nemashoko awataurirwa iyani kumatukiro autaura kuti ndakatukwa kudaro unotambira chikafu chake chemunhu ari kupuma achikutukirira unotambira chikafu chake unodya chibage icho wakatodya wakapera batu chakamira kuti udye ukondaodyisa icho chiri kupamba andi dismiss chiendai aparanyaya chiendai otora isha hapari kuitonga aparanyaya chikudai kuenda